baba vaita netsika dzechivanhu tichibva daredi zvepamutemo saka ndinokumbira vana baba tiuchirega nemashure mangu vana amai muchiridza zvemikuru tiuchire vana baba dipenya yatoni mukadzakaroorwa shoni mari mukadzakaroorwa shoni ane murume wake anze ndito nemapepa zemurume wacho ainisa ndinawo panapa zvokoti ane murume wake anzi Malvin kurati pamukaramba naye makabva adzokera kuenda murume akadzokera ndakaroora mukadzi ane murume wake kudhara handiti ndosaka ndisina kugara naye ndabhadhira mari yandikabvisa 3.5 iyo handiti abva adzokera murume nokuti murume wacho following ndiye akatanga kufona achiti ndikuda mukadzi wangu nevana vangu iwe unongotora mukadzi wangu ndibva ndavabvunza ndikanaona tete wacho ava ndikainaona tete wacho ndakafuti zvakanzi ava vakarambana kudhara murume wacho anongoramba kurambwa chichi anoramba kukuru chichivakundisa ndikati handichanzwisa ndikainaona tete wacho kumba kwavo kumubaba unoziva imbonyara unoziva zida kutaura ndichiti pandapinda muno munofanira kunzwisa language dzangu ndazotaura ini manzi munofanira kunzwisa language dzangu ini ndiri straight kana ndichitonga handinaenda kusaidi kwako ngogaramo ndiri straight kana ndichitonga nyaya handina favor ndinongotaura zvinhu straight we don't want nonsense muri kutaura kuti ndigoisa mukadzi ndichamuisa but ndiri kukuona iri mubhedhi kunyangara kwenyaya uyo ani magrezi ndizve zvandataura naye ini ndiri straight havanikandiva dai maimbotedzera zvandotaura ini ndo zvandotarisa so abcd kuti zvinokonzeresa izvinocreata problem unoziva here kuti ndinogona kupfeka zvandikaita zvino zvinoshaya chimiro me am the presiding office saka presiding office munhu ari pakati nepakati munzwa zvandikutaura woti kana uyu achitaura kuti wewe uyu akaenda kunosungwa nomusoja chireva kuti uyu akashandisa simba rokuti musoja kana wakuti ndiri driver wamejawa general chimwe zvinoreva kuti kudi zvaenderana bati nekutonga nyika kurati iwe mbobva imbogara payo mukadzi but still kwatitoenda kumberi ndichakanzura nyaya because mazwi ataurika pandiani patichaenda pamberi inotsvaga inotarisha image yamama ndingazuza point yamo amene muri kutora zvivhidhi muudza zvandikutaura inotarisa image yamama because me am very clever inotarisa image yamama ndinongokanzura nyaya ndokuti enda ini rumwe dani because ndiri straight yapa iwe ndisandasuma ndokumbira ngopesa utaura mambo tabva kudaro ini mubvunzo wangu auye akasungisa kuti adoda kusungisa fogeti mupangure inini mwana wemukoma wangu handisiri ini ndakadya mari munhu akadya mari rora anoiziva munhu ainyora bhuku musi wemaroro aitambira mari anomuziva asi chiri kuzondinetsa ndechekuti ari kudzoka unosungisa kuti adoda kusungisa inini 2 masamoni ake ari kuendesa kubasa kwangu kumba kwakarorera nokuziva kwanatezvara vake saka nyaya dzake dzinenge dzekutsvaga kuti pandokwanisa kuwana mari ndepapi nekuti anoziva mabhizinesi angu uyapa iwe musikana zvanzi nomapresiding officer kugara Sofia Mpanguri. Ndakadana Cloud Renora 2023. Tadanana tatanga kugara tese 17 March 2023. Ndobasa unondirora 16 April. Sofia Mpanguri. Ndobasa unondorora 16 April. After tagarisana bva March semurume nemukadzi tichita bonde mazuva ose. Tarorana kudaro. Paakanitora pekutanga akanitora izvo ndine vana vangu. Ndakatoparadza imba yangu yandairocha ndichigara nevana vangu. Ndakazogara naye takuti tamuri imwe chete. Andiroora ndopakatanga kundichinjira kuti vana vako ngavaende nababa vavo. Reason ndeyei
nekuti iwe nababa vavo munotaura mese. Ini nababa vevana taitaura nhau dzekuchengeta vana, but iye aisada kuti paite communication between inini nababa vevana, asikada kuti baba vevana vachengete vana vavo. Ndobva atisika kana murume wako uyu baba vevana afa vachigona kuchengeta vana, mupe vana vake. Indi vana mtu vanangu vadiki, because mumwe ane 5 years, mumwe ane 9 years. Vanangu vadiki andingavape munhu wemurume, inini mai vavo ndiripo. Plus iwe wani vana vako unongogarawo nawo, ende wakandida izvo ndine vana vangu. Ndobva ati pakatongoita bongozozo mukugarisana kwedu. Hatichatowirani, ndakugara ndichingotukirwa nauye vana vangu kusvika ndakutonzwa kuti vana vari kuabuswa nemusikana wepasonzi vana vanotukwa zvinyadzi pano. Ndobva ndikanoti vanotukwa zvinyadzi musatanyoko zimusoro mwana wehure ngeendaona baba venyu. Ini ndobva ndaonoti vana vangu chavari kushungurudzirwa panapa chii. Since akandipa option yekuti unogona ndoisa nababa wavo kana kuna mai vako, ndakamuka ndichiendesa vana kuna mai vangu sekutari kwanga akaita. Ndasvika kwa mai vangu ndakangonorara usiku, ndichimuka kuma 5 ndakatomuka pane message pafoni yekuti chibogarako ikoko ndichazokutora kana ndakukuda. Pamwe chetezvo natete wangu chibva wandifonera wakati hanzi naJumi usadzoke, ndichazokutora kana ndakukuda. Saka ndakabva ndangogara sekutara rako akaita. Ndagara kudaro kwakatanga kuya message yekuti ekundithreaten ndakukuraya mari yangu nairi mahara, ndakakurora but kuita basa rekugara ikoko kuna mai vako uchitadza kudzoka kumba. Ndobva ndamuta ndokanditi ndiendesa vana kuna mai vangu, ndokwandakaendesa but nawo mama havasonza zvakanaka, handina munhu wekusiyira vana saka handikwanisa kudzoka. Ndobva tambogara tichitotaura zvakanaka. Ndobva ndatombodzokera kumba mama wangu pakunga vane musikana, ndobva ndambodzokera kumba. Ndadzokera kumba usiku 1 wandakadzokera ndakatoendana natete vangu vachitondiperekedza. Usiku 1 wandakadzokera ikoko aida kutondiuraya, akatondisimudzira pfuti, ndakazomusungisa after that. Ndobva ndabuda makusenje ndau basa handina kudzokera kumba. Ndobva ndadzokera kumba kwamai vangu. Ndadzokera kumba kwamai vangu akabva tanga kutumira message, ndinawo zvakare muno mufoni, uyatore zvinhu zvako, space yangu idiki, uyatore zvinhu zvako, inini zvangu handichada. Pandazonzwa message yakubva futi kuna tete vangu achanzi Juma ati ndikuda mari yangu yandikakuroora. Apa mamessage ake ekundithreaten airamba achiintensify to the extent yekuti akatondisvikira kubasa achinoudza mabhosi angu kuti ndikuda mari yangu. Mabhosi angu akatonti ko mari yako unogona kuzobvunza pano pabasa sei, enda kwawakanororera. Ndobva ndazomusungisa nenawo yemathreats yayo. Ndamusungisa now yakaenda kukoti, but now yekukoti ndakailuza because ndandisina mawitness ndandisina because violence yakaitika pakati pedu yakaitikira mubedroom, but ndokugara kwandakabva ndangoita kumba because iyanga nditi usadzoke. Akanditi usadzoke. Mameseji achona ese nditori nawo. 7 months musingagari nemunhu, saka ndaimuda mukadzi wangu. Saka pa 7 months munhu asipo, ndopa ndakamunza kuti aita nokuti murume wake akandikuda mukadzi wangu. Zvese ndezvokunyepa. Ima message Sofia uyako utore zvinhu zvako zvawakasiya kuno. Sofia uyako utore zvinhu zvako zvawakasiya kuno. Now fed up newe. Tomorrow. Okay. Screenshot so you can push and she verenga is. Roda Maria aiwa mukadzi ndiri mamessage akandiudza ndiri hure, wakandororodza ndiri hure, ndinawo mamessage saka ndogara awakandinawo handokatawa ndiri hure ndifunga wakandi mamwe akasetifiwa ariko yaitawa ndiri Bishu saka ndoga muna ende vanhu vashawandana ndinovaziva shamwari dzangu zacho handiti vanhu vanokwira nao andiri mascreenshot andikatora andinawo mufoni macho ndakati yevanhu vandana vakanditisodita zvese ndinawo saka mai ndogara sei nemunhu akadaro iyi zvinorwadza sei. Saka akutaura zvinhu zviviri kuti mukadzi ndakamuroora ndichimuda handiti ndobva ndazondikuda mari ndinaye ipapo ndopa ndikaona message mascreenshot yevanhu 3 vairarana vaikwira nao handiti Brian
goronga nanzi banda wandana mascreenshot ayo ndine akandisori hazvazviri zvokuita sei zvakapera ndifunga ndinawo mascreenshot acho saka kuchi handi ataura kuti ndikaziendisa vana murume wacho ndiakapenga handi akaita application neprotection order nemurume wacho andaundiuraya aita kuti ndina application neprotection order chirikuya chii ndimei kana kuti mari ndichauya ndisati ndawana munhu wekusiira vana nenzvimbo ndaona kuti iwe nei tatotadza kuunganza chose saka ini yangu mari haisi yakaendera kuhotsa mahari saka ini ndichaita zvese ndichaita kuti ndigazi mari yangu ndichasvikako basa kwako ndoita kuti nyaya yacho izivikanwe nemunhu wese zvakaitika zvasiya zvichaitika nezvose zvakakonzeresa zviri kuitika nekuti ndaona kuti kunyarana pakona yangu mari handina kupa sezvamunoita vamwe makandirova inozi pure fraud and dishonest, especially from you, the public officer, and aitarisira kuti muchanditsota zvakapusa kudero saka rega tichatanga kufambira nyaya dzose kutanga nhasi kusvika tasvika kumapenalty shots uraita zvakwana aiwe mbiyangu mukadzi wakaenda kunesa vana ndobvaita mazuva asina kudzoka wakarowowerwa kuti kuenda pana tezvara kwawakabvisa mari kuti baba ndauya nyaya ndiyo imudzimai wanga wafuna chichikonzera ndikaita ka 3 years ndichina kwana tete vacho ndaenda kuna baba ndakaenda kuna baba kuna ana tete chinduda mukadzi wangu achitandisa ani maunzo cha kuti aiti asandaona kukisa vana ndo pandaizoti ari kugara nemurume bhosi vanogara musemu hudhu nemurume wake vanogara vese kumbari nemurume wake aiwa handi unotaura nanatete anatezvara vanogara kuarlington indogara kuwestgate saka kwanga ari handi ndaitaura nanatete ndokwandikaintroduced from the word go kuna anatete vacho ndaenda kumbokuwadzana ndokwandaenda ndova ndaicommunicate navo ndikaenda kuna baba direct saka anatete vaibva vachisa kuna ana baba chandokubvunze senge ndichitsvaga way forward yakanaka kuti ndasvika pana natete anetete odivharira iyi ndikonyakonya musoro tiona kuti kukanda meseji nokusimudzira munhu chakakosha zviri nani kutenda ndega kana kuna baba dai ukaenda kuna baba usinokusimudzira munhu handitokwana baba handikuzi noti patikaroora takaratidzwa kumba kwana tete tabva kwana tete patanoratidzwa kumba kwandikabvisira pfuma kuchitungwiza ndozvatikaita kwana baba handina kumba kwandinonzira kwana baba aiwa musi mukubvunza oda mati kubasa kwavo ndokwandaiziva ndokwandaenda mapepa ega kupi saka mukuti ndiri romwe rekuenda kwandikaita kona natete ndaifanira enda kuna tezvara chiti hakuna chikagadzirika kwatete hapana chakafamba nauri kuti usimudze kuti dai watoenda kubasa kwatezvara handirausumudza pfutika kunyeba handi mapepa ndinawo ekuratidza kuti vaitaura zvekunyeba ndinawo evidence kaivo handivangovaitaura zvemuromo indi kutaura documentary proof and evidence izvi rava zvekukoti court of law handiti zvokuratidza zvakanyorwa najudgment munhu anoda mari yake mudzosere mari yake musati mamo mufunga mamubvunzo achitaura kuti paakafonwa nepurisa inzi vanhu vanoda mari yavo ndipo pavakazotaura pavachazi uyu ngaaripota kuti zvaida kuredio handiti ndipo nyaya ndoparutaura ndakaruza handi akabva anoruza because mezi raona kuti ainyeba tataura ukambotaura kubva kumashure ukambotaura iwe ukati iwe mukadzi akadzokera kumurume wake ndizvo zvokadzokera murume akandoda mukadzi matabvunza mukadzi apa mukadzi ndebhatati aiwa ndakudzokera ndokwaari kumurume wake ndozvakutaura ndebhatadzoka kwauri iwo wati mukadzi akaenda kumurume akaenda kumurume uri kuda here mukadzi wako uyu akaenda kumurume aiwa mukadzi andichamunda handicheto nezvakaitika nemeseji andikaona kuti aikwirwa nevanhu vandoziva ndotaaiwa handimudezi kusaka ndikuti ndikuda mari yangu dai ndaimuda dai ndakaramanichidzokera ndichiti mukadzi ngaadzoke ndikuda mari yangu
wataka kutikanganisa pawatikanganisa ndopokuti watanga uchiti mukadzi aenda kumucha kwavo ndobva azoenda kumurume wake. Uri kuona hauna kugara wakatiudza poindi yekuti aiwa mukadzi ini nditakaendesa saka nongeri kubatikana mukadzi ini achabuda andida kuendesa murume wake akafona achiti zvinoda mukadzi wake. Ndobva tazonzwa mameseji manje yakanga uchisenda iwewe uchitaura nemukadzi wako tayadzarire baba yokuti ndaiti andina zvakashata zvandikataura nditi murume wacho andakati ndoda vana vangu nemukadzi uye akati nemurume takarambana asi kana achida vana vake rega ndiendesa vana vake abva aenda akabva atazodzoka. asi tinonzwisana here kuti kana wada mukadzi ane vana vake wada iye nevana vake ndozvandikaita kasi murume wacho akafona ichi ndiri kuda vana mukadzi wangu nevana vangu ndosaka akazwa kuti iwe wakabva wasitaura kuti mukadzi endesa vana ava ndozvaakataura kuti murume akatizvo kana nengiri nemukadzi uye ndiakati nomurume takarambana ndokuda kudzorerwa mari mari yangu yandikabhadhara ndakabhadhariswa mombe handiti nemombe andipachikupfukidza nerusambo ndiyandikabhadhara ndogara nemunhu 2 weeks ndozini mari yochiki wakagara naye 2 weeks makagara nguva yakareba zvakadini tagara 4 months 1 month before andiroora ndokuzogara dzimwe 3 months mumashure asi takagara 4 months saka 2 weeks handida kuziva kuti musi wa 17 musi wa 17 makatarisa kalenda wangu iri musi wefriday ndomusi wandakatanga kudana nayo ndamuronzerwa neshamwari yangu madu anoshanda bosi wake handiti musi wa 16 pandikamuroora wacho it was after 2 weeks handiti takadana musi wa 17 handiti abva adzi aigara kuwadzana okunodzi kudivi kana ndakanyara so ndiri kuasesa so ndiri kutasarisa pautaura sose maitiro okuita haitwe ine kutaura kuti akandakazomukonzi wana nhengi mushira kuti wakausira usataure mazuva ano pano zvimwe zvokuti kana makaitirana zvakaitirana ukataura matauro akuita unoratidza kuti uri kuona kuti nyaya uri kudyiwa nonyaya nematauro okuita uri kuzvipfekemura iwe wega vanhu vari kubvunza isa kubvunza but iwe uri kuzvipfekemura uri wani ipapo uri ipapo nyaya dzako dzese uri kuzvipfekemura uzanotenge kutarisisa nezvaukutaura so zvimwe chikutiisa kuti tozvisa mumhosva sei kukoti vakakutienda kwamambo ati hadina ndova nejurisdiction yekuita nyaya idzi but kwamambo kwacho kuti zvipfekemura pakanyorwa kundiya constitution of Zimbabwe amendment number 28 ndori nyika kai ndorotonga nyika kai yakanzi inonzi customer chi ndiro handiti ndiyo wakonzoti enda kwairi handiti ndo yawaona but understand what me I'm saying follow instruction wazvinzwa kana uchitaura nevanhu vari kutaura vazive kuti mapresiding officer iva pasi pemutemo wazvinzwa kwete unokuti kutonyoati nyaya yako ungori 93 but nyaya yako yakudonedza ukagara wega ipi pano zvaukutaura unofanira kuti kana uchitaura so vanhu vachitaura so unofanira kunzwa kuti vanhu vari kukomenda here wega unofanira kuti vanhu vari kukomenda kuti vari kubatsira here vada kuti uine here but uri kuchidonedza wega mwana wavo wega iwe zvakangofanana kuti nyaya yako iyi tiriona iri mumabhati ukatarisana ndoda kubvuma handisati hamuna kuda kutaura but ndichiri kuda kuonawo mataura kuti ari hazviitwe zvakutaura hazviitwe ende chandoda kukuudza ndechekuti kudhara nyapfere simuka unoziva inonzi mhindura muriwo mhindura muriwo neiziva ndiani mumwe anoziva mhindura muriwa simuka mhindura muriwo inoisiwa kuna tezvara kana uchinge waroora mukadzi kuti vazive kuti panapa pane nguva right iwe unoziva uchiti ii mhindura muriwo inoita kuti atezvara kare right mese iwe inonzi mhindura muriwo mhindura muriwo ndeyekuti waisandodza mwana wai nyangwe isina chipi isina mwana nedeko right tanzwa mhinduro ngani nhatu panapa tikagara panapa hatigari chete mazvinzwa
ndasandada kusvika pakuta ndachiti varume vanga vachitaura vamboita se vambotaura ndichiteerera munhu akakupa advice haana kupa advice yakanaka akakukangati pano paakakukanganisa maningi aifana kupa advice inoitwa ndo zvinoitwa zvazvinoreva but zvisina asanda kutaura imbotaura ino right tifambidzane ndofunga tiri kupesana zviri pamazuva ekuti mazuva okutaurwa yako mukadzi achitaurwa yako mazuva zvinatikuwirira asi mukadzi wakagara naye iwo ndobva wada kudzorerwa 3.5 zvinoita here kuti udzorerwe 3.5 iwogara nomukadzi sorry ameno mambo wamboti pamwe ndinoita my emotions ataura ndikwanisa kudzoserwa ndakabvisa mari iyo yakajiwa rega ndikusunungure mira ndoda kusunungura ndoda kuti utaure matauro ako ndinoagamuchira ndaziva kuti mando language yapaitaura pindurana navo usati ndakupa mukana ndakagara naimsa 17 iri friday munhu handiti hatina kumboita 2 weeks ndobva ndanomura ndaenda kutorora saturday yacho muruzvinzwa ndakadana iri friday mwana enda kwatete wacho musi saturday ndichida kutorora bhoni handine mari ndakamupa mari kuti chichengeta mari yacho bhebi bhoni handanakirwo nayo ndinoda kutaura chokwadi handiti taenda musi wa16 ndapiwa musi wa16 ndaroora mukadzi murume wake ndopa akatanga kufona achi mukadzi wangu handiti saka maida ndeiri tikupesana padikidiki tati iwe uda kudzorerwa 3.5 here ukagara nomukadzi ndati kana matina handisabvisoro mari ino handiti haisi ndosaka ndoya ndikanyoresaka saka ndondonyora ichi ndinotochajiwa zvinoenderana mamwe kuti ndagara naye period yakadii ndikagara naye 5 years so vanovanha 2 ndine vhorimu ramu ndikagara naye 2 chiso ndinoka vhorimu kamwe ndokuri kubvunza kuti wakaibvisa 3,500 zvino mudzimai hauchada nokuti anosvikoma madevho handisika uda kudzoriwa yese here kana kuti uchatiwa tezvana ndakabata vatoononyi mazamai washoma shoma inosara ndo language ndofunga ndasira kudareko kuti ukalimbisana nomusikana kuti malimbisana kuzoroorana munopanana nhumbi handizvo zve mapanana nhumbi pakazoita 1 anozokanganisa chibvumirano haisi mosve tati nhumbi chete hamuna kuraramisa zvino mukadzi ukagara naye tipati kukubvunza uda kubhadhara 3.5 here iwe mukadzi ukagara naye ine kunyoresa kwanga ndakaita se2 weeks ndakagara nayo ndiri ndoyanga ndichida saka ndakusira kudari saka waita zvokugara nomukadzi asina basa saka ndaisa kudari ndoraku handitauya kudari ndoraku chizoora iti makagara yaita manje ndokuba asakutoizaana ndingati mubasira chimisi yaita ndeyekuti ndingati pamusoro ndimubasira naye takuda kumubasira handidika nyandika ndeyekuti yatipanga wambuza mabasi mhindura mwiri kufunga zvapindura nyandiko chimende yekuti pano listi inobizwa handidika yochidiyengedzero hana homwe pano mafuza ndokubandana mamuriziva pano zvakadai zvirehwarehwa handidika haisi pfuma asi kuti ozobata chinonzi pfuma rusambo saka timisisi jume pamari dzako iwo dzakabvisa funga kuti dani ndibasire handidika ndosaka akusoko vabvunza vachitimusatachitanga kuti ayese ngaizvezvena taita kuti listi inobviswa toona kuti zvakabatwa pakati pafuza dumbu mbariro chichi zvakamira sei toona kuti mari inenge yasara mamboona kuti nodzora mari yako chetida kubasira waita kumwe kwacho kuya kupotera kwatoita kwamurani tesingazivi kuti bos panenda ti ndikuda mari yakaita ndi otherwise ndakatoidzikisa mari iyo handiri yange yakatowanda kudai but anyway ndiri kutaura zviri parekodi zviri pa bos list yacho ndaiva nayo kuroora kwandikaita zvese ndinazvo handiri saka zvakudari kuti uchiona kuti ini kana pasina chandirowana ndongo ndikumiromo mafu akasetfewa pane mamwe andirai pane mamwe
riri kupi rimwe racho aiwa rakasara mota naye zvakafanana zvimwe chete rondiwaya mamwe chitatu ndiverengerewo ndipo iro rimwe racho rawabata right verenga tichinzwa tanga wamboverenga ndichikabata rinenge Rora J Sofia Mpanguri 1604-2023 kada pano kuverenga zvinhu zvakabhadharwa ndiro $20 mvuramuromo $20 imvura homwe $30 makandinzwani $20 bikiro $50 kupinda mumusha $20 chigara mapati $30 matekenyande $20 bush $30 mbalilo $20 dare $50 mapfukudza dumbu $900 isikana kamhonga $300 rusambo $4,500 balance pakana panesoti pimanje pana taura ndikuvenzvakutora nditarisana neso arizoti pakabviswa 1000 iri balance yevhazi 3500 1000 balance yevhazi 3500 balance ande pazasi ridi pazasi pakadzidanga danga 7 mombe plus 1 yomai 2 cash option each $200 each for 2 mombe balance 6 mombe kwati pakabhadza mombe 2 kapa ma 200 zvipfeko zvamai umbrella ivanobviswa tidzoke padanga verenga tidzoke padanga 7 mombe plus 1 yomai 8 vakabviswa 2 zeke ichi 200 each but I paid $400. Yeah, $400. Zvazvinoita imimi munosunga vanhu kana kuti munoita basa dzidzisai vanhu zvinoitwa nezvisingaitwa. Uyu zvaakataurwa kukoti inonzi customer inoitwa nemadzimambo traditional act uzvinzwisisa right mutraditional act manango muno zvinotaurwa kuya zvimwe zvisingataurwa zvazvinoita kuti unge usingazvizivi but unofanira kuti uzvizive wozitokuitira maungwana vabi edu vatikavakidzana navo vatinowidzana navo vanoti chaona mudzako chakuita mowa chiri kwani inini ndoda kuverenga rangu risiri pano uya achitika zvinotaurwa pana vandada kutanga kubva kwokutanga panozvizvi zvakanyorwa zvizvakapisa ndizvozvo zvinzwa pakanzi ndiro pana pa $20 haudzureko zvinzwa sei ndichida kunyatsokudzidzisa ndo kunyatsokudzidzisa dambudziko rinoita ndokuti vanhu kana vachitaura vanhu havakwanise kudzidzisa munhu mutemo mazuva ano paunokuti mukauya kutarira mama kugara nemwana womunhu handei kuno mutemo wako vanhu vandabvunza apa vachindipindura apa vapindura asi havana kupindura vambonyatsozvinzwisisa ndura ndakupindura inini pana ndabvunza nyapfeka mumwe akasunguka akabinini ukasunguka uyani apa akataura kana tichiti mhindura muriwo mukaucha yechivanhu tiri kutora munhu akwegura akura manzoka akura asisabereke
munzwa zvato ndatora ini munhu akura indakurawo manzwa ndinozva ndinobvisa ndozobvisa mombe imwe chete urikuzvinzwa zvanotaura mombe imwe chete yakuchengetana urikuzvinzwa zvimwe zvese zvirevereve sezvakanyorwa zvinoita se ndobvisa but ndakubvisa ningirikine hapasina zvezvaanotsvakirai kuno manzwa nokuda kuti maeji aakaendera nonguva yacho iyoyo ndakubvisa mundira muriwo mombe ichi machete yekuda kuti ndiri kusandurana naye tichichengetana kusvika murufu manyatsodzwisa ndomhindura muri nokuti pandinonzwa kuda mukadzi ari kundizorodza panyama yangu asi zvese zvimwe zvinobvisa pano zvisingabviswe apa zvakanyorwa apa pano zvisingabviswe saka ndiri kuti ipapo munofanira kupanzwisa saka ndiri kuti nemutemo zvawakaita wenyika webhuku irora ndikabata vanhu dzidzai kufunda pakurarama dzidzai kufunda pakurarama kugara nomwana womunhu kuno mutemo kana ukatogara naye 2 weeks kana mwedzi miviri kana shoma zvino mutemo wazvo unonzani ndwani Claude Jumbe unobva kumusha mayaondo kwashuri ndiriwa mutumbo baba kwashere ngori mwana wopatusetusi uri mwana wokumba kuno chaiko chaiko right ndinoda kuenda ndakudzika nelist iri verenga ndichitaura nezvavo 020 ulamwe 20 kanzura kubva kumusoro ndichikuenda ndinoti ndinokanzura unoti kanzura ndichitaura tanga ndiro wasvika musha momunhu kuti uzikane haungozikana nemuriwo munhu unobvisa ndiro panotohwa ndiro yaambuya kungoisa mari mundiro kwaambuya kunobhadhara tinonzwisana right hande right wauya kuti utaure nesu unobvisa inonzi vhura muromo mazvinzi inobviswa izvi zvese zvirisi zviri papaizvo izvi zvese zviri apa izvo hakusi kuroora manzwa kuda kutaura mese munyatsonzwisisa hakusi kuroora kunonzi kuroora murunzwa zvandikutaura ndosaka ndati listi ndipe kunoona kunonzi kuteererai zvandikutaura kunonzi kuroora ndokuri apa kwakanzi rusambo 4,500 balance 3,500 manyatsonzwisa ndokunonzi kuroora toenda pazasi pakanzi dheme pakanzi danga mombe 7 apa pakabviswa 2 pakasara chi 6 munzwa kana ndokunonzi kuroora zvinhu zvingani mukadzi zvinzi paye afa mukadzi anga asina kuroora panenge pasina kubviswa rusambo panenge pasina kubviswa mombe dzinotsika izvi zvese izvi ndozvokutamba kene munake zvakubvawa muchidya murunza zvandikutaura manzwa ichije tsuro haana homwe zvakangofanira kuti ukaenda kudhamu ukanobata hove ukaenda noenda nomakreshi kunoposha dzichida pamwe pacho vanobata hove pamwe hauite se bati manzwa kana pano nyaya yedu ndepekuti uye akabvisa rusambo 1000 ndokubva abvisa mombe ngani 2 that 4,500 muri kuzvinzwisisa ndo zvatinonyaya nazvo kanzura zvese izvi tiende pasasa ukataura haisi 4,500 yakabviswa abvisa 1,400 ndozvandataura handiri pakutaura kana dzikatowanda nyaya musikana ndinotaura dzese ndinotaura dzese dzirimo ndinopedza akabvisa mari yaakabvisa yatingati yaakaroora uyu papepa rake rese akabvisa 1,000 chi 1,400 ndo yaakaroora shoko rake futi atidzorera ati ndauya kudare kwamambo manzwa zvaataura ati ndauya kudare kwamambo ndibatsira 1.4 June wazvizvisa zvinonyatsotaura handisida kuti ubatika ndotaura newe ndakasununguka ndakadzivisa izvo rangu pasipasi ukunyatsonzwa zvanotaura ndokaucha iyi saka ndiri kuti mari wakabvisa kwaacheza 1,400 zvimana wanza pa 1,400 iwe wakagara nemumwana womunhu wanza ushira mairara mese iyi nyange pari pa 2 weeks pauri kuziva wairara naye uchitomusandura uchimubvisa hembe
muchipisa naye mucharara mese. Naye wairara naye ro hongu for 3 months. Kana akati 3 months kana akati 2 weeks zvose ndikusvigamuchira asi ndati wairara naye hongu aikuitira mukatimo. Yeah, pakawo. Iri right party. Iri kufamba party. Zvakaita mutemo manje. Handi munozaira kuti mazuva ano tinoti one day Chairo ro mutemo wako. Saka ndikuti kana ukangotora mwana unhu kana ukatotisa mwana munhu asi kwagara naye nasi unofanira kubhadhara. Saka panyaya yekubhadhara mari tinoona kuti uyu anofanira kubhadhara mari. Pamari yake 1400. Kuti yaangadzore kuti mari kana kuti adzore. Plus munoona kuti vese vakadai so hapana paifanira kunge vakaenda kukoti. Hapaifanira kuenda kukoti vese. Bozi kukoti munoenda kune makushandisana masimba makuita makosta asina basa. Alright. Mbondipai nguva yekurefresha modzoka kujudgment. Mogara imbopinda munyaya mbondipai.